Mangwanani mangwanani akanaka vedare tinokukamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe ma messages regai tibva tapinda muma messages atadzoka takakubatirai hanzi hello mukoma please vigai wozitarangu mukoma nyaya yangu yakamira sekudai ndiri murume ane makore 40 ekuberekwa ndine mhuri yangu yandigere nayo ndine mudzimai nevana vangu 2 chekutanga ndechekuti vana ava handifungi kuti ndevangu nekuti inini ndisati ndaroora mudzimai wangu uyo wandigere naye semunhurume ndinewo pandakatombozama asi vana vakabva varamba kubuda zvekuti ndine suspect mukoma nashi because ndaiti ndikadana nawo nemusikana unenge uchitotiwo musikana uyu ndirikuda kumumitisa but hapana kana chaimbofamba asi ndaizoti kana ndikarambana nemusikana iyeye wandinenge ndambozama kumitisa waizotoona kuti musikana uyu waunenge wabva mukurambana naye anenge atomitisiwa neumwe mukomana saka izvi zvakaitika ka 3 kose that is why ndine big suspect pavana ava 2 vatiinavo ende vana ava patakavaita tainge tichiri kuZimbabwe so kubva last year ndakabva ndati kumudzimai wangu ngatizamei umwe mwana wechinamba 3 but makasa arema mukoma mwana ari kuramba kubuda zvachose ende zvakazoitwa namadam vangu zvainge zviri funny is it normal mukoma nashi kuti mudzimai wako anokunyepera kuti aita miscarriage yet iye anenge ari kuma periods zvake and now that mwana uyu aramba kuuya zvatiri kuno kunyika yevatorwa mudzimai ainge ava kutondipa pressure yekuti ndirikuda kumbomhanya kumusha ndinoona vana ndikabva ndati no chikonzero chakaita kuti inini ndinge ndichiramba kuti madam vambodzokera kuzimu kunoona vana isusu tichizama kuita umwe mwana kuno ndechekuti pacho patakaita vana vedu 2 ava vatiinavo mudzimai wangu aingokaruka apiwa pressure yekuti uya kuno kumba kwasisi vake like pekutanga takati tagara almost 4 months no sign yemwana akabva auya akabva angotorwa nasisi vake iye akabva angoenda but munhu akati achidzoka ndipo paakazorakidza kuti nhumbu yainge yatobata Also pamwana wechi number 2 ndo zvakaitika zvekare akangoenda kumba kwasisi vake kudzoka kwake ane mashoko aakabva ataura ekuti akabva andipa a suspicion ndakati ndiri pamusoro pake tichiita bonde iye akabva afungidzira kuti ndainge ndatoproducer kare akabva ati kwandiri matondipa pamuviri imi pane zvandanzwa pamaproducer mwedzi iwowo akabva atotenga katesta kake shuwa tikabva taona kuti mimba yainge yatobata saka zvinhu zvose izvozvo zvinondipa a suspicion saka ndine masuspicion angu asi ndinotya kuti kana vana ava vaseri vangu chimiro changu chinobva changodzika ndinoda kuendawo kuma DNA asi ndinoti kana ndikatanga kufunga nyaya yekuti neage yangu kana ndikaenda kuma DNA ndobva ndaona kuti vana vose ava havasi vangu saka zvinenge zvichireva kuti inini handizvarisi kana ndisingazvarisi then what mukoma nashi matambudziko angu akatanga pandainge ndichiri grade 7 ndakati ndaenda kuholiday kumusha but holiday uku kwandainge ndaenda kwainge kuri kumusha kwana amai vangu takaenda kwasekuru hanzvadzi yaamai vangu saka patakasvika kumusha ambuya vakabva vanditorera bag rangu iro rainge riine hembe dzangu dzekuchinja vakabva vaenda naro mumba mavo pavakazondidzorera hembe dzangu idzodzo hembe idzodzo dzainge dzava kunhuwa ziya nemishonga Ndakaita 1 week ndakangopfeka hembe idzo dzandainge ndaenda kumusha ndakapfeka pese apa ndaiti kana ndapedza kugeza vainge vava kundinyima hembe dzekuti ndinge ndichipfeka then umwe musi wakati uri husiku mbuya vakabva vazondidaidza mumba mavo musi iwowo sekuru vainge vasipo ndokubva vati kwandiri tora suitcase iro inini ndakabva ndaturunura suitcase riya Asi, rainge rakaita briefcase. Ma briefcase aya ekudara, ainge ari eleather. Saka musuitcase umu, maiva ne dress. Vaka vava tora dress iroro, ndoku vava peta dress ria. Ndoku vava isa dress iroro pa side. Vaka vavati kwandiri, nditevere.
takabva taenda kuma garden nekuti musha wasekuru wainge uri paduze nerumwe rukova. Saka takati tasvika parukova paya ndakabva ndaona kuti ambuya vangu kune rumwe ruoko vainge vabata badza. Ameno kuti badza iri vainge varwana kupi. Bati vakabva vandipa badzaria vakabva vati kwandiri chera gomba apa ndikabva ndatanga kuchera ndainge ndichichera mujinga merukova. Ndakati ndapedza kuchera gombaria ndokubva vanditambidza dreziria ne briefcase vakabva vati kwandiri fushira zvinhu izvozvo mugombara wachera ndikabva ndatanga kufushira. Ndakati ndapedza kufushira ndokubva tadzokera kumba tikaenda mumba umu mainge muchirara ambuya ndokubva vandipa dzimwe nzungu. Vakati vandipa nzungu dziya ndikabva ndati kwavari mbuya ndava kuda kuenda ndainge ndava kuda kuenda kunorara kumba uko kwainge kuchirara vamwe vana vakomana vaambuya. But ivo mbuya vakabva vati kwandiri chikira nzungu idzodzo muno ndikabva ndadya. Ndakati ndichidya nzungu idzodzo nzungu dzacho dzandainge ndapiwa naambuya dzainge dzichishata like dzainge dzakanyikwa mumvura kusvika dzaora. Patainge tichibva kuma garden ndakangonzwa kunge mhepo yainge yangosimuka ichibva mumuti. Mhepo iyoyo yakabva yauya ikabva yandigara pamafudzi until today kana ndichifamba ndozvandinongonzwa. Ndinonzwa kuti pane munhu anenge achinditevera kwese kwandinenge ndichienda. Kana kuri kurara kurara murima chaimo ndinotya. Saka ndakati ndabuda mumba maambuya ndapedza kudya nzungu dzavainge vandipa ndainge ndava kufamba ndichienda enda kumba uko kwainge kuchirara vana vaambuya vakomana. Ndakati ndava pakati pechivanze ndakabva ndakaruka ndangopesana naambuya. Pati mbuya vainge vakabata badza ravo pati avana kana kumbotaura neni. Ndakangonzwa vhudzi rangu kumira zvinhu izvozvo zvakandinetsa kuti ko mbuya ivo ndainge ndava siya mumba mavo wani saka vainge vazoenda sei kumberi kwangu. Then the next day, ndaiti kana ndichifamba, ndainzwa kuti pane munhu ainge achisvina like mabhora angu. Akazotosvika pakuzvimba mabhora because munhu wacho aisazorora kundisvina. Feeling yekusvinwa yakazopera pandakatanga kubuda hurwa. Ndo pandakanzwa kuti munhu uya ainge ava kusandisvina kumabhora kwangu. Holiday yese yakapera ndichingobuda hurwa kunhengo kwangu kuti ndinge ndichitaura. Ndainge ndichinyara zvinhu zvose izvi zvakazopera ndadzoka kumba. Asi kubva ipapo until today ndinongonzwa kuti kugotsi kwangu uku kunenge kuine munhu anenge ariko. Nditori neside randinototya kuti ndinge ndichitarisa kana ndakarara because ndinenge ndichinzwa kuti kuside ikoko kunenge kuine munhu. Ende pakuproducer dzimwe nguva hakuna kana chinombobuda. Ndinozongoona kuti nengo yangu inenge yarara zviya zvekurakidza kuti inenge yapedza basa. Asi panenge pasina chinenge chambobuda. Chandakazoona ndechekuti kana ndikazama kuti ndinge ndichiita bonde ndiri ndega masperms anotobuda. But pamukadzi hapana chinobuda nguva zhinji. Ndichikura zvinhu izvi zvainge zvichitondinakidza kuti ndinokwanisa kudonza 1 hour ndichiita izvozvo sezvo pasina kuproducer kwandinenge ndichiita. But now mupfungwa dzangu hamusisina zororo. Mbuya ava vakazofa but vakazofa ndainge ndatokura. Asi andina wandakakwanisa kuudza zvose izvi zvandainge ndaitwa naambuya. My biggest stress ndeyekuti vana the way yavakauya nayo inondipa ma questions akati one day at the same time kuti inini ndinge ndichiziva chokwadi ndinotya kuti ndinozobva chiremera chekunzi baba. I suspect kuti mudzimai wangu akapiwa vana ava nemurume wasisi vake. Asi kwese uku kufungidzira kwemunhu ari mukushushikana. Asi mukoma nashi nevose vedare sei iko zvino zvatava tega kuno kunyika yevatorwa. Wai mimba iri kuramba kubata. Asi pavana ava tu akangoita pressure iye na sisi vake mimba ikabva yabata. Stress yangu aipere mukoma. Ndinongozorora kana ndiri kuhope. Apa ndanga ndambofunga kuti ndomusiya obva ambodzokera kuZimbabwe. Asi paanodzokera in secret inini ndobva ndanyora madates atinenge takagumisidzira kusangana pabonde. Ndobva ndazoona kuti paanodzoka anenge ava nenhumbu here. Please advise a stressed man. Vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu zvakangoma hazvo. Hanzi ndiri kutya kuziva chokwadi. Kana ndikaziva chokwadi ndinobva ndashaya peace of mind. Ngati taurei navo mucomment section.
regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, murisei mukoma, ndaikumbira kubvunza kuti kana paineo aneruzivo kuti Shavi reuvhimi rakafuratidzwa ringagadzirwa sei. Ndiri munhu anobata sometimes ma 100,000s asi hapana chiri kufamba. Ndinotoitawo maprojects aya ematenda. Asi nanasi motikari anditomborina, ndinowanzo kurota ndichivhima noumwe murume uyo anenge ari mujaindi. Munhu uyo ndakatanga kumurota achiti kwandiri, ndauya kuzokupa pfuma yako. Then panguva yacho ndaiita basa rekugadzira mawater tanks ehurumende muno South Africa. Ende tenda yangu yakango karuka ya approviewa by mistake because ndaisa to qualify kuti ndinge ndichiwana tenda iyoyo at that time. But since tenda iyi yainge yatoitwa approved, there was no more turning back. Ende ndakabva ndagadzirisa mapepa angu because ndainge ndakwanisa kuwana 2.3 million before expenses. Asi ndakabva ndatanga kurota murume uya achitorerwa chese chaanenge avhima. Murume uyu anoti kana akavhima mhuka, ndinotomuona kuti anenge achuya uko kwandinenge ndiri nemhuka yacho yaanenge avhima. Asi dzimwe nguva anobva atanga kundishaya apo pandinenge ndiri, kana kuti anozongobatwa nemusungo obva atadza kundipa mhuka iyoyo yaanenge avhima. Kana mukanzwa zvichinzi rombe rine mari, ndini rombe racho rine mari. Hama dzangu, ndinokwanisa kubata kana 200,000 asi mari iyoyo inongopera. Bati vamwe vose kumuri vari kubudirira, ndashayawo anokwanisa kundibatsira. Chaita kuti ndinge ndichitsvaka help ndechekuti murume uyu ndiri kumurota achidzikira weight yake. Paakatanga kuya kwandiri ainge ari munhu ainge ari mujaindi achibukinya, asi iko zvino ari kuya achirakidza kupera. Murume uyu anenge akapfeka jira reblue nepfumo muruoko rwake. Ndaikumbirawo kana kuinewo vanokwanisa kundibatsira, ndatombozama kuita budget asi izvi hazvisi zvega. Yo, Vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndinosvika pakubata mari inosvika kuma 2 million asi kunyangwe mota chaiyo anditomborina. Zvakangoma azvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Rekai tibva taenda panyedu inotevera. Makadi mukomanasha. Ini ndiripo zvangu. Mukomanasha, inini yangu haisi confession. But ritori dambudziko. Handikwanisi kuti ndinge ndichinyora because shona handinyatsokona kuinyora. Saka ndosaka ndichiita zvangu chiotio. Mukomana she, ini ndiri mudzimai ane makore 46. Ndiri kunyika yevatorwa. Saka dambudziko rangu nderino iri. Pakushanda ndiri kuno kupa munyika dzevatoro. Ndakokoniswawo kuunganidzawo masenti. Ndikatenga chihombe yangu. Mombe iya iri kubereka. Semunhu ndisingagare kondiri kunoku iri kubereka, ine handina kuroorwa mukomanasha. Handina kuroorwa, so ndakatenga mombe yangu iyeye ndikaningirikina ndikaisa kumusha kwevabereki vangu. So zvadero ndofunga mombe iyi yakazoberekawo ikabereka kaitawo zvimuri zvayo. Kutaura kuno ameno kuti dzitori ngani, but kuma 3 ikoko kuno kuti ndakatombotengesa dzimwe 2. Saka yene inori dambudziko raitika nderini.
tine zvuro tasenderwa message kuchinzi chimwe chimumbe chidiki chazva in fact chazvara mwana muru isina kusvika chikadya ningi kamuru kacho ikakako saka ndodambudziko riri kumukomanashi handizivi kuti zvakamboitika kupi izvozvo zvakadaro kuti mombe inozvara mwana asina kusvika handizivi kuti nechishona kuti mombe izvare mhuri isina kusvika zvinonzii and then yodya chimhuru chiya kutaura kuno ntori nestress nechinhu chaitika ndanichida kukumbira kubvunzirwawo kuna samaita kuti ndoita sei nenyaya yakadai uyezve zvichirevei ndatenda ndanichikumbira kuziviswawo kana makusenda kuti ndigofollowawo macomments ndinzwe kuti vanhu vari kuti chii asi ndanichikumbira kuti samaita vanditsanangurire kuti zvakamboitika kupi uyezve zvinorevei danho randinofanirwa kutora nderipi nokuti nditori confused ndiri panapa nditori confused handizivi zvokuita ndatenda hangu vedare ndo voice note randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu ngatitaurei navo mucomment section ya zvimwe zvacho zvinoshamisa hanzi mombe kudya mhuru ngatitaurei navo mucomment section ndichadzoka zvekare nezvimwe zvirongwa zvinotevera.